Esas Jesera Saruwaka Makosi Matasha naye Nkosi Mabokila South Africa. South Africa. Sorry, Mom. Yes. I speak to Kenya and she was very cheap. You South Africa. Correct. Indian. Thomas Mamma. You do but already let about the Pomera one. Yes, Pomera one. Mufago say, Nanjis, and then go to Pomero Finish. You can and go Pomera Machisa or Sapam. You get 3 days, so that's 4. Now, you feed so good to not finish study, but then when I come to Papa. Zaru pin sira na Abraham kama sisi kasiko bata motika zienda kwa nini. Sasa nya tutim shaka kwa sakatika. Tatu dina ipo papa kwa vinu zake. Au taama umeshama imechana vile kubodi. Hata ai nini tukatupita vita ita upendi kumbapa. Saka hata udo si ondo lipo papa. Iye mfakose na Jesera. Nomu wa grana pa mepo. Udo ani mfakose wa gara pa tu dasi wa ndo na ondo karepo pa. Asi izo zvizi Jesera. Udo wara izo zvizi asa watadzakuya kuno. Ndakakwira kuona Friday. Wendi nomita tezva. Iyo udo wara nginyanya yatoti. Iyo Uru wara nei. Udo tadzane kufamba. Wakako mubatsire papo. Wakangwa chidiwe makakasvipa kwauraya munhu. Saka panga rwadzi wakabvuma shoti ndakadini ndakazvita. Azwa raita anani akabata inini msuranga wangu wakutora musheka. Akabata ngotora. Saka Friday ndatomuka duke ndabatana bambo musasora penya dzunga makadini. Makaita mchata maxpense akawanda. Ngenharo dzenyu dzidzi. Ichechi kwedu imimi makazi futi mune nharo. Vanhu vaikobatsira vari mune nharo. Saka nharo apaidze kubatsira. Ndumude. Ngati muchitimbo zvino zvacho. Saka Jesera ari kubizwa honde bhari. Asi uruzwa zviri sei. Utorwara hasikwanisa kubuda kunzeba. Chemba utonemba make maka. Asi quite sure kuti wakabvuma kuti nyaya imwezira. Asi pakabatsira kwaodaidza amadhashi kuti munhu urwara ngei. Ngoti mukomana anga atofa. Ngoti pakutanga potakasvika anga asikatotauri. Kana kusimuka anga asakwanisa kuramba akarara. Ndikati ndinomuregera munhu adare sei. Ndemudaidza mubatsiri chizoti chii chinoponesa munhu. Ndipo vazodaidza mubatsiri wakauya iyeyo. Woita kuti munhu wakakasvipa. Une mishonga inayo kugara mba matombo. Ni mabaka akasvipa wakauraya munhu. Alright. Saka tokwanisa kuita kana vanhu vacho vese vasiri musha tokwanisa kuita ndikuti iye uyu uri kuenda kuinspektion nehonde bhari chitatu. Saka chitatu makusvika kumba kwawo anzani kwaJesera. Chibva masvika kumba kwaKennedy Jesera mwamatora information yatoda iyo mwamataura naye then you come back motipai then tochitoona nyaya ito iclose yatora nguva. Pamusoro mama. Makandituma kuti ndini Elijah Nyatoti. Papa makanditi munofamba nemasamanisi. Unoenda kuna sabhuku auendi pamba pemunhu.
Saka Friday China. Sezotati nedate ire nhasi. Ndakasvika kuna Sabhuku Mapaya. Vandamutaura kuti Mapaya ndizivisirewo muFACOS kuti date ra 26 ngaasashotiko. Wakabva aenda kotuka Sabhuku kuti iyo Sabhuku buda munyaya yangu. Bo Sabhuku ndiye wakazomutaurira. Wakati kazi iwe buda munyaya yangu. Ini ndingoda tsamba inobva kuna Sabhuku kuna manga. Kwete kuti iwe uye uitaurira ngemuromo. Ndipo ndakabva ndati hangu nazvakadaro no. Ini ndotsvitsa. It's okay. Okuma chiwe ngapawe zitala ina Sabhuku panogara. Wakomana pauta kwakuya Wednesday unobva wafambira kwese kuda kusvika ikoko. Yes. Because I said yeah, you know. And I know it's okay. Pakana saka Ini Elijah Nyatoti. Tine chikumbiro chemuri chinowacha kuyanika kutaura indoti pasifa sitasa Nyatoti pamusoro ichangamira. Chikumbiro chetu nacho ndechekuti tine muprofit kana kuti ng'anga yatakapiwa panapa. Mbuya anonzi mbuya ne Magumbo udini. Apana changa arimboona. Akabva unga andotaura undotanga kutoti unombozani wakazodidini ere haiwa didini hapana. Icho takatogona kuti chotakagona kuwana otherwise kuisirwa bute mumhuno tese tiripo. Ndicho takapera kutora. Magumbo. Wakaita kwa dudu. Anobvira Andito muziba. I don't know that person. Panapa amtaka otherwise the third time tawe hapo akuti panapa. Pana kuchwa panza pana tiba tabuda panza. Murambiwa nani? Apo takagara kuti ichaitogona hapana nechaitogona muziva kuti kana udini. Wakasvika panapa. Vanhu vatoenda apa. Kune vanhu vaendeswa kuzasuku. Chera Hapana. chera Amikanituma zvimba Munoziva zvinoitika here? Panapa, if you are not careful, panapa ndosachitika kutora zita kuti ende kuna nhingi ende pakati. Pane vanhu panapa last time ndakazongozwa pana dread uri pasi pegomba kubatsira pe akangora ativaziva niwavo munhu anongouya ringoti ndodi ndobatsira saka imi munokwanisa kunga muchikubuda padhora kuno matodzikiswa maenda pamunoendeswa and isu tesa zvandakambozva ndinatoa surprise kuti munhu unozi mai Magumbo. I don't know that person. Saka we were cornered alive. I don't know that person. Saka chikumbiro chedu. No, it's okay. Isu tinoda vanhu vari kana ivi nyangu pakatoya munhu panapa. Munhu iye tofana tomuziva. Totopa vanhu vanombotarisa kuona kuti munhu iye amapepa une chaanoziva here. Hapandouyiwa because varipo pane mwakazomboya futi apo tikazomutungisa nemapurisa apo. Kunokuya nekombi apo. Somewhere apo. Kungosvika mumira kuti mwakazi handinorapa. Hai. Atiti imi munhu tikabva pana mukazwa tati budai panze endai mune muposanjira. Imi mendai kunani? Musaende tumwe dubious people turi panze. Chikumbiro chedu. Yes, boss kana tiri panapa handioni zvakawanda. Kana muri kusema ndokwanisa kuona madzika kudai. Asi kundizoni maenda nani? Anyway, saka chiita kuti wakomana wagadzirisa imwete mupe munhu competent person. Sure. Yes. Because wakapembedza vanhu vakauya uzavo kutouraya nguro dzavo dzekutoryawo kuti pasindau obhadha Teach
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, tete.